This weekend, His Excellency President E.D. Mnangagwa and the Minister for Presidential Affairs in the President's Office and the ZANU-PF Secretary for Security in the Politburo, Lafmo Matuke, and the Army General Anselm Sanyatwe were together at the pre-camp farm. This directly reflects recent rumors suggesting a rift between the president and the security establishment. Sanapinda mashoko atikona kuti aiwa vakomana ve the regime vane vachikanzela mashoko kuti aiwa pane a rift kana kuti kukweshana kuri kuitwa pakati pemutungamiri wenyika nevakomana vema-armed forces. Ndobva wasubscribe like or turn on the bell icon. Tipinda panapa anyora vachiti such claims are entirely unfounded. President Mnangagwa, a seasoned security professional with a distinguished career as both a soldier and an intelligence supremo, maintains a strong and a respectful relationship with the security forces. The unity between the president and the security sector is unwavering, built on shared goals of safeguarding national stability and advancing Zimbabwe's Vision 2030. Any assertion to the contrary are baseless and should be dismissed as deliberate attempts to create discord where none exists. Let us all channel our efforts towards national development and the pursuit of Vision 2030 with unwavering determination and collective strength. Mashoko ari kubuda chitobva panapa nevakomana ava tikona vakomana ve the regime vatona mashoko kuti aiwa toona pane ma-allegations anotaura kuti kuda kurongwa kupu vanhu vari kujamuka panapa pane involvement atikaona kuti paweekend mutungamiri wenyika nemasecurity veintelligence nemutungamiri wemauto avo vanga vari vese the pre-camp farm vatiri kuona vari kuchikomenda vachivharidzira vachiti aiwa pane runyararo mutungamiri wenyika hapana kana matension ari kuitika muthe regime kana muthe ruling party. Mashoko aya ari kubuda patiri kuona kuti aiwa toona kuti mapati kana kuti mafunctions ari kuitika muthe ruling party ZANU-PF. Tikuona party yeZANU-PF yakatarasana nethe congress iri kuitwa this month. Patiri kuona kuti mashoko aya ari kuuya achizama kudakisa runyararo mubato ravo rethe regime rethe ruling party ZANU-PF. Zvatiri kuona kuti aiwa hakuna kumira zvakanaka. Tiona vanhu vazhinji aiwa vachiita against kana kuti vachiresista aiwa the ruling party ZANU-PF. Chimbotudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pina comment section medu mutudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.